Right. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndinoitwa Washington Merimire kana kuti Bhozhongora pamusika paMbare, chovhai kwandirika, chovhai kumota pamusika paMbare andirika. Zvamuri kuona izvi mhuri yeZimbabwe ka, kutaura kuno kwati tiri pamusika paMbare andirika. Chovhai henyu kumberi kubabako. Yes. Kutsanana muriko futi. Worati baba makadii zvenyu? Ndiri kutaura nemunhu anonzi ana apa. Murikutaura nemunhu anonzi Handiseni Muneti. VaHandiseni Muneti, VaHandiseni Muneti vanobva kupi? Vanobva kwa Mambo Nebiri. Mambo Nebiri. Kunyamenyame Ukaripa. Ndiri kuona sokuti izvo mumusoro. Zvaungaita shuga yewaiti. Pamwe mupolopita pamwe ing'anga, shuga yebrown pamwe mupolopita pamwe ing'anga. Amezoona sei? Alright, apa ndiri kuona mune mabhegi bhegi sekuru. Mabhegi aya ndiye kuita sei aya? Mabhegi zvandiita mwari sarege ndimbozunza musoro ndione, ndimbogara pasi, ndimbozomberera. Ndiite zvaitika nhasi. Asi zvekutamba nazvo. Zuva hombe munhu wese angaritende zuva ranhasi. Zvaita temboi. Kana uri mwana weZimbabwe. Tetemboi nori takadiita panguva yatatandadziwa nemabhunu. Zvataita vatanga kudai. Panoti sekuru kakuvi makaurawa nemabhunu. Mukati mabhunu mandiuraya. Zvamandiuraya mabhunu pfupa rangu richamuka. Right. Tabva ipapo, tabva ipapo. Sekuru mati muri kurapa? Muri kurapira kupi? Ndiri paMbare 3 apo. Munotoporesa? Munosvikirwa? Ndambonzwa muchitaura zvakare kuti kana vemabhendi vanoda kuti nditambe. Sekuru munombosiya here zvekusvikirwa mumbonorwa chaizvo? Ndikakumbirwa kuti ndine baba kuti ndikutondedze ndingakukumbirira. Munogona here kumborova karedhiyo yako mumborova jive yacho? Wo munombofamba makawanda? Worati sekuru vakawanda vasvika kwandiri vachiti uyai muzoona sekuru vari kwanapa. Vanhu vari kubvunza kuti imimi muri munhu wechirume handiri ka, but vari kuona mune skirt. Izvo zvakangowanika kana vanhu vakadzi mukaona mune matirauzi. Oh, idress. Saka zvinokowanika. Zvakungopinda napinda. Songu ya imimi muri kuti munokwanisa here kunotamba kubhendi sekuru? Ndatoona kuti zvaitwa naMwari ndati ndarotani pagirasi. Saka kusunga apa yakutogadzirira jive roko. Kuti zvinhu zvimwe zvacho zvinozoitika zvizotarisika. Nekuti mungazoti pamwe ndakarasika, handini kutanga ndaona kuti zvinozoitika hazvizotarisika ka. Ndinoziva. Nekuti kana kuti ndinozofamba muroad, wakatakura vanhu vakawanda ka. Unofanira kuziva mamhanyiro nemadhira ekuti ndine vanhu. Saka pandakuona kuti Wona zviri kuitwa naGodobori. Zing'anga muri kwera. Wona mumwe wenyu uyu. Ndo zviri kuitika paMbare mhuri yeZimbabwe. Kutaura kuno kwatira tina sekuru vanobva pane biri, panyaminyami pakaripa. Wonai zvavari kuita. Vana Godobori muriko here? Tiripo. Yes. Ichaifika iyi. Ichaifika iyi. Iwe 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 iwe. Hoda. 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 Vana Godobori muriko here? Wonai mumwe wenyu uyu. Ish. Right. Wona. Inonzi gofingo jive. Ikoi koi jive. Sekuru muveti. Yes. Pane simbi sekuru andirika. Vana kana vaya kuzoshandirwa vangakundikane makurwara. Pana ndozo kungotenda Mwari zukuru. Songo yamatibi notamba ndiye mwana wekumusha kwenyu. Kujata chata. Kuchata chata. Sokuti kujata chata ikarohwa apa munotsemuka pasi. Tsemuka kana umwe wekuti mvura ino usingaudzi umwako zvayo zvatiri kuda kuita uye kuti mvura inozovhara sebasa rakabvira mupari. Mamuziva? Wokuti chii? Mutambi. O Simon Mutambi. Simon Mutambi nakujata chata. Saka pana patinogona kumbokurovera zvenyu kujata chata ka. Mota ine radio. Andi tichatsudzura ndirika. Saka iko zvino sekuru mune mabhegi amuinawo aya. Vanhu vari kuti vari kuona mungandisimudzira bhegi rinyatsooneka. Mabhegi aya pane mutambo wandoda kuita Mwari kana anditungamirira. Aiwa pane zvandinoda kuti vanhu vaone. Nemipfuti ka. Inoti pakurarama kana uziva unoti munana muko. Ndinofanira kuita nhamba kwani pakupinda kwandiri. Kana ndisapfeka ndimaona. Zvazvinoita. Aiwa ko aya mareza idesign iri kandi ane zvaanoreva. Aya mareza. Kubata chete ungoti kana takadai soka. Pane vaya vamwe vanonzi vanobaba vayavo. Ari bhegi. All right. Kutaura zvishona. Vana tsotsi vana mbavha kwanzi bhegi.